Napita Nyamba, Kinashe, Manishora, Pita Nyamba. Jadi apa beda dalam apa dia? Saya tu suka ada. Dari mana pun demo. Malah di Barcelona. Agora assim, é o primeiro. Ele vai na sua. Só ainda. Agora não vamos organizar o tempo para fazer um caso. Dikati na uye zvaka ndikwadza. Ndikataka kukwadza ichi akatanya ngedzike mbiri. Ndikazi chekutanga airari na kumapiriyo. Anga sikanditauri basa akandikwadza. Ndikati saka makenda kukiriniki ngati kiriniki akaenda. Bisero zvacho makaenda kukwarara anokudisa. Saka ine achati mukazi. Tora yeye. Akusi kutanga akambomuramba futi kutanga achina wana 2. Voita gore wasiyana. Ambe dzangu ndaenda kubasa. Vwazonyengerana vwadzoka. Vachidzoka vabara mwana. Pakamuramba akabamba kuenda chechi. Tikachengeta futi inini. Baba wangu angasita sheka, baba wangu angati tikachengeta kamwana ikako. Chikamwana yako akarumurwa ndo pakatore ndau dafuti mukadzi tikangoti ona ni mune wari shwadimba awapindiri gatise vakati zvakabata mureke vadi vaenda. Ezvi futi pawakadzokerana vakabvaita futi mwana. Kwezi mwana une 10 months. Vamuramba futi. Kuti handichadi futi achati mukadzi. Ino yakutakandisa mapiriyo kazi mukadzi wangu yeye. Mafambi yana asoma zvisisa ba. Ndikona ngakudana sabhunyasika. Ndo zvakataura. Because ndakamutsvaga kumba kuma 8 ndikamushaya saka sabhunyasika unozononyenga ukadziwa saka muzotobaya. Ndo mataura akaita akaita mupanga. Kadai wazvinetsi izvi taita wana udoko. Ndadaidzo wenharaunda ndikaziye muzonya ndo wanani namubambo wangu. Kuzoita mangwana because ndinozofirambira. Ndakaedza mbuya mgundu avari apa nemaifero. Umwashana kuyongo vatatu. Vachibva afananga futi nyaya yake masanangwira yangu ite iwa baba. Ndikata ii ndaita mwana mudoko. Asi ndichakwanisa kuendawo kumatare kuti izoti mhosva yangu ndoitombo sei. Anowana 3. First born in 9 years. Second born in 6 years. One in 10 months. But ndauya nepepa rake raakabvisa mari iroro. Upedza dzokuramba zvimwe hangadzi yangu kuti handichadi. Saka ndauyonayo mambo ndibatsirewo nyaya iyi kuti mundibatsirewo sei. Mubambo wangu akudherera nekuti baba apachina ndini mukomana wekukuru atosara. Ndo nyaya yangu mama. Mubambo wachongo. Mubambo simukazi. Pamusoro imamo inini ndinonzi Peter Nyamuda. Nyaya yangu yakamira yakadai. Takararama nemudzimai wangu mararamiro atakaita, asi mukurarama kwedu kwataita nemukadzi wangu ndekuti kubva kutanga kwazvo baba waripo zvinhu zvese zvazviri zvinhu zvazvakanaka. Chazonetsa ndechekudai mukadzi wangu uyu waidaidzwa nemai. Handizivi hangu kuti chokwadi kuti ndimai aindaidza chokwadi sezvo mai vacho varipo vachandibatsirawo. Asi hakusi kutanga kuti takambogara matare tichiedza kuenzaniswa nemukadzi wangu. Zvadaro mukadzi wangu inini waidaidzwa achiti ini kwanditi aiti ndadaidzwa nemama. Obva abva kumba uko, obva adzika kumba. Abva adzokera kumba kwangu. Pandaimubvunza mai B, ma ndimadaidzwa kumba. Kwakuinei? Aita hapana. Zvadaro mumashuro kutorana kwatakaita nemukadzi wangu akanditaurirawo nhoroondo yakanditaurira kuti wanze vanhu taifara tichiwirirana tiri pamba pedu. Akanditi inini unoziva here ndiri mukomana wangu wandaidanana naye, asi mukomana uyu anonzi Kuda. Asi Kuda uyu handina kurambana nakudaro. Asi Kuda zvaakaita ndezvekuti akangobva achienda kwaakaenda. Inini ndichibva ndaenda kuchikoro ndibva ndangoti hazvinombondibataba ndibva tatogara. Saka pazofa baba vafa
mukadzi wangu ndiye akanga aine foni. Saka mukadzi uyu aine foni ndiye anga aine foni yababa. Pakafonwa munhu akafona, ini ndandiri nini muning'ina wangu kuriako na sekuru, hanzi sekuru Magariro amene wanzi ukaondo wafona tati mukicheni ya sekuru wangu wafona. Pakafona munhu akafona mukadzi, chakada kuita ndechekuti mukadzi wangu uyu akabva aisa foni palaudi, akamira pato aisa foni palaudi kudaro zvakabva vanzi halo ndiwe Irene here. Munhu akafonapo akati ndini Maela. Handizivi iwo ndo vachaziva kuti Maela wacho ndi Maela ani. Zvadaro Maela uya akabva ati Irene iwe kwanzi nakuda uya pano undione Chisuwo. Ndobva iye mai mukadzi wangu vati Chisuwo kuda wacho uripi? Zvikazi kuda uri panapa. Kuda akabva ataura akati iya Irene iwewe hauzoziva ndakauya here zvautadza kuuya kondiona, ndinozwa kuti uri apo watadza kuuya kondiona here. Zvadaro foni yakabva yakata. Mukadzi wangu uyu akabva anditi baba Bill ndiperekedzewo ndoone kuda. Kutaura inini ndiperekedza iye kuona mukomana waidanana. Zvadaro inini ndakabva ndakati mai Bill munoshuwa nezvamukutaura here. Ndobva anyarara mukadzi wangu. Sekuru ndo akazoti iwe muzukuru zviri kwere zvauita kuti iwe unotumwa unokumbira murume kuti akuperekedze, ndiani kwautaura naye wauti akuperekedze kuenda kuona? Ndikati sekuru uyo ndikuda wakati akambodanana naye asi havana kuramba naba, wakandoti uyu achienda kuchikoro uyu achienda kwakaenda. Zvadaro sekuru akati muzukuru zvawaita apa ndinozvifarira, handidi kuzoona futi zvawaita apa. Nyaya yakabva yadini sekuti taichema tatiri paro futi chichema baba. Takasvika pakuti baba wakaradzikwa, ini ndakaenda kumba sekuti takanga tichiti mama kana kuti titi vanhu tiri kuchema topinza nyaya dzakadaro hazvina kundiitira zvakanaka. Takagara mukadzi wangu uyu haana kumira kuti pese chaiitika ndechekuti inini mukadzi wangu inini ndaiti ndikabuda pamba zviro izvi ndaizviona nemadziso angu inini. Ndabuda pamba kuenda kubasa, iye aibva asara zvekuti zvezvi iye anenge achifunzira kuti ndaenda kubasa ndichaswera ndiriko. Aibva asara obva abva pamba mukadzi uyu. Abva pamba dzimwe nguva ini ndachibva ndazodzoka pamba ndaimutangira kusvika manje. Ndozvandaizoona ndizvo, ndomutangira kusvika pamba iye haapoba. Aizosvika inini ndatopo kare. Ndobva ndabvunza mai mwana muri ubvepi? Obva ati ndiri kubva kumba mama daidzwa here? Obva ati aive. Dzimwe nguva obva ati saka zvamusina kunditaura wainge ndabva panapa wani ndine foni imi une foni. Saka chamutadzisa kuti munditaurira kuti makuenda kumba madaidzwa kana kuti mune zvamuri kufambira chii angasinganditauriri va. Zvadaro mukadzi wangu haana kumira bakaramba. Ndakazoenda kumba ndichitaura nenyaya yekuti aine mafambiro aita mukadzi wangu achindoti akwiradzika pambacho ari kubva achiti ndimamudaidza mama. Pamusoro pekuti ndimamudaidza chari kuzodzoka achitaura kuti ndadaidzirwa nhau yekuti haana bamwana wenyuyu. Saka inini handichazwisisi kuti mama ndimuri kumudaidza chokwadi here. Mama akanditi ndiri mudaidza. Vandati asi kune nyaya yakadai so mama yekuti chiri kutishamisa ndechekuti chaari kuzosvisa maringe nemafambiro ari kuita iyo chitazonitaura kuti ari kuenda kumba ndiruchazwa kuti chii chaanenge ari kusvisa. Nekuti kune nyaya yakaitika kuti akafonerwa uyu zvakadai samasanangurana ndaita aya mama kuti akafonerwa kunzi uya undione Chisuwo nemunhu wadanana naye. Ndakavatiudza mama wakanditi iwewe baba wa B unotaura zvinhu zvakasopfuura kare zvinhu zvekare izvo here. Ndikati aiwa mama chazviita ndechekuti wakabva wati wakadini kuzvitaura panguva yacho. Ndikati aiwa zvaitaura seiko panguva yacho ndikuti isusu tiri kuchema kana neno ndakaona zvisina kukwana. Asi ndakaona nyaya yabva yaramba ichienderera. Ndandazvitora sezvinhu zvisina hazvo basa sevanhu vakangoti ndikati zvakatodini zvakatopfuura kwandiri zvapfuura. Asi chaenda kuzvisimudza ndechekuti uyu mukadzi wangu uramba achidima achidzika kuuya kumba kunoku asinganditauriri. Pamwe pacho imimi mobva mamuti imimi abva ati ndini ndatidaidzwa nemama. Zvadaro papa paita zuva rawakati sekuru wawakauya kuti kudaidza kutienzanisa. Mushure mungati kungonetsana manetsanira iyo yake. Wauya wakauya nasekuru Mikitai. Wakamirira mai. Takasvika tikataura, wakasvika tataura nyaya semamirira zvazvakaita. Hatisi kuzwanana zvakadai. Sekuru wakadaidza kuzvigadzirisawo. Ndobva wati Irene
Zvawaita izvi ndazviona kuti uputsa imba yako wega namai wako, asi zvazvakuita ndezvekudai. Kana iwewe ndaisa unoti imba hapana aba, imba imaputsa mega, zvazvakuita ndezvekuti iwe shamwarika, kana wabva panapa pamba panapa uchiuya kuti uri kuda kuyako kumba, handisi kuda kuona uchisvika pambaba, uchapendera wobva waenda kwaunoenda. Ndobva ndati sekuru, chimwe chinhu chiri kundinetsa ndechekuti mai B arigendidai. Sekuru wakabva wati Mukwasha, manditi ndiuye tienzanise nyaya, asi inini nemukadzi wenyuyo ndiri kuda kuti mutondibvunzirewo kuti sei zvichidaro. Mukadzi wenyu uyu anohanzvadzi yangu anoti akauya kumba haasviki pamba pangu pa, ndikushaidza kuti chii chinoita kuti asasvikawo pamba pangu, isusu hatitowirirane. Ndikati sekuru, saka akukwanisa kufanirwa kubatsira umwe ndiani, tatimi muye mutibatsire, makutopinzawo yenyu yekutadza kuzwanana kwamuita nechi nehanzvadzi yenyu, anokwanisa kubatsiridzai ndiani? Isu tatimi muye kubatsire isusu. Munhu akanga aripo ndi Carlos Tangwena, tiri mumba tichiedza kuenzaniswa. Carlos ndiye akabvunza akati mai B, chinoita kuti mimi mutadzewo kuenda kumba kwenyu uchionawo hama dzenyu muchiona sekuru chii? Akati handina daka nasekuru ba, asi sekuru waiti inini ndiri kushaya kuti chii chiri kuitika. Asi sekuru avo wakasiya wati Irene, zvese zvauri kuita tazviona, asi wanzi wabva panapa usatsika kumba kwedu ba. Ndakazotora ndichiti sekuru, pane nyaya imweni yakandinetsa yekuti mai B wakabva pamba Maxine. Wabva pamba Maxine wakati ndiri kuenda, ndadaidzwa ndimama. Mama ati uye tisangane mugomo, titsvage masvinga ehuni ekwamikitai. Ndakatora tuhembe twemwana mudikidiki atinayo. Saka uya utidzosere masvinga, tiendese masvinga iwayayo. Saka uye tisangane mugomo. Mai B wakabva pamba Maxine, handina warambidza, wakabva pamba Maxine, ndobva wadzika mugomo muyo. Wasvika hameno zvawakaita, ina handiziva maitiro awakaita, asi chakazoitika ndechekuti azodzokera. Mai B akadzoka kumba kwangu manheru. Mai B wadzokera kumba kwangu manheru, ndakabva ndati mai B, manga muchindori kutsvaga huni here? Masvinga matatu amataura kubva mugomo kudzika pasekuru mikitai apa here? Wakanditi shuwa tatinotsvaga huni. Ndikati alright, masvinga matatu anoda nguva yakareba sei kuti akwanise kutsvagwa kuti adzikiswe kuenda pasamikitai 1 wairi, kuti mukatema mairi ekutanga mumba madzikisa mabasa ra 1 zvamadzoka usiku huno mamumboripi? Zvikazi ndandiri kumba ini, ndandiri kwazongoro. Asi nyaya itika ndeyekuti mama ndiwo wanga wati uye tisangane mugomo, asi iye akazonditi mama wazondifonera ndakudzika akati usasamire mugomo ba, chiuya kumba nekuti masvinga aya ndakatora ndikareplace. Saka ndakatora epamba ndichiendesa kwasekuru mikitai. Saka chiuya iwewe undibatsire kutakura masvinga aya udzosere pamba. Ndimondati mama handitiwafona nhasi, inhasi yawafona kai Makuseni. Saka wakazonga wazotora masvinga aya zvachinja papi apa zvekusangana mugomo kuti masvinga aya makazonga mazo aendeswa ndo amauda kureplace, handisi kunyatsa kuzwisisa kuti zvafamba sei ba. Mai B wakati ndo zvoitika. Saka nyaya iripo ndeyekuti isusu tazoenda tikatema masvinga mugomba, ndo matatema masvinga matatu mugomba. Gomba rikuterutana nezvaro, wakati dzimba dziri pakati nepakati, chimiro chepamusha pana sekuru wangu mudzimai wangu, dzimba dziri pakati nepakati, kubva kudiwi rekugomba reuku kune almost 50 to 60 meters, kuenda futi zvimwe chete kusaidhi reuku kugomba reuku 50 to 60 meters. Zvadaro ndo mawa kuti iwo wakatema masvinga ehuni matatu wachidzosera pamba, wadzika Makuseniseni, asi kumba kwedu wakadzoka usiku. Saka pandakazonga inini ndakuchibvunza mama, taenza todaudza kuenzana, mama ndakati mama handisi kuzwisisa kuti chii chiri kuitika pakati pangu inini nemukadzi, ndimudedza here kana kuti pane kumwe kwaari kuenda, nekuti ndinorangarira kuti ndakambokuudzai nyaya yemwe zuro iya ndichiti mai B uyu wakafonerwa, ndiripo ini nekuti ndinokuti ndandisipo ba zvekuzwa nemakupa, ndiripo ini akanditi ndiperekedzewo. Saka inini handisi kuzwisisa ba pakuti kumba kumwe chete ikokoka ndo kune munhu akafona achiri kutauriridza kuti achiri kufambidzana nemukadzi wanga waasati wapedza kuwirirana ba. Ora tomboti hedu wakanga uda kundomhoresana, ngandimboise hangu ipapapo. Saka ndiri kuti inini mama
mwana wenyu takanetsana zuro nezwana tichitadzozwanana maringe nenyaya iyi ndokumba kumwe chete kwaari kuuya futi achidzoka kadoka pamba pangu abva pakuseri. Pamweni pacho ndaisvika pamba ini mukadzi wangu uyu abva aenda kumba kwako, chandaiona ndicho ndasvika maane zvinhu mumba. Saka zvinhu izvi ndaiti ndasvika angasinganitauri ndiri kuenda kana ndakaenda, ndaingosvika maane zvinhu ndo zvandaiona nazvo kuti zvinhu izvi ndobva ndabvunza mai mwana izvi kanjani mazvionepi? Obva ndazviona kumba kwacho makaenda rini? Obva taura ndakaenda zuro kana mheno matsanangurira aizviita. Saka makadini makanditaurirawo chii chinomboitika kuti imi munotadza kunditaurira rwendo rwamunenge muchida kuenda rwekumba kwenyu? Chii chemunenge muchimbondisvisira muchindiwanzira inini? Anga singapinduri. Saka ndachibvunza mama ndikati mama ndine sekuti vana sekuru paakauya kumbo akabva ataura tataura nyaya dzezva zviri kunetsa zvekundofamba ikoko aite ikoko. Ndakabva ndapinza nyaya kwasekuru Mikitai. Sekuru Mikitai vakanga varipo vakati inini nyaya yemasvinga handizivi. Ndopakabva pamirira sekuru wangu inini kutsana kuenda kumberi nekuenzanisa nyaya iyi. Wakabva wati saka iya kuda mama iyi handichaigonova. Saka mama ndiwo anofanira kunga vari panapo wachidaira kuti zvakafamba sei kuti iwe uzobve pakuseni pamasvinga 3 wobva wadzika uchibva wazodzoka usiku. Saka patakazoenda chida kuedza kuenzanisana nana sekuru wangu nemukadzi wangu ndikati mhuri yekumba kwemukadzi wangu ndopatakati nyaya marimwe zuro nezuro iya pane nyaya takazosira munzira. Sekuru akati inini handigoniba yekuti mai B akabva kumba achida kutsvaga masvinga ehuni mati muda kutsvaga masvinga, asi zvazvakaita ndezvekuti nguva yakadzika mai B masvinga 3 kuti azodzoke pamba zvakatadza kuenderana. Saka mama handichazivi ndimama mudaidzawo shuwa here kuti atakure masvinga, nekuti chandandati inini ndandati se mama kubva baba varipo. Baba aiti kana paine zviri kuitika kana kuti warida mukunda waifona mukwasha ndokumbirawo mukadzi wako ambodzike kuno obva watsanangura nyaya zvainenge yakaita. Asi kubva ipapo mama akambozviita kwenguva diki kudai ndobva zvatokata zvadaro. Mama ndakabva ndati mama munoziva here kuti chokwadi mwana ndewenyu, ndikuzvizwisisa mwana ndewenyu, asi nyaya iripo ndeyekudai. So munoziva here kuti kana dai kuri kubasa ngatibvise nyaya yekuroorana yekuti makaroorerwa. Kana dai kuri kubasa tobva tati isusu mwana wenyu mukamutendera kuti enda kubasa, munoziva here kuti hamusisina simba rekungomuti uya pamunodira. Munotanga mati munhu aari kushandira ndokumbirawo mwana wangu zvakadai. Asi uyu wenyu uyu nhasi tinongozwa tichizi mamudaidza. Saka ndisuziva kuti mama ndimere muri kumudaidza. Nyaya yehuni ndeyekudai. Masvinga 3 amukutaura nezvawo handisuziva kuti makafambisa sei. Ndimere makafona kukazi chokwadi ndini ndakafona. Nditsanangura zvakanaka chaizvo. Saka zvekuda mai zvinoda kuti uite in short kumboenda pane nyaya mumangariri nyaya iripo chendiyatakuda kuti mubvunzo wani basa esi tazvizwa tezvara zvinhu zvatozwawo zvaanga asina kutaurwa nyanza dziyani yake iwe mukadzi uchiri mudai mambo chokwadi chiripo ndechekuti inini mukadzi wangu ndinomuda ndosaka ndandinaye nguva yese kana kuti zvatopera. Saka tinozva tisingapedza nguva because munoziva zvinoitika upenyu hwatikurarama. Ndinogara ndakataura ende ndakagara ndazvitaura ndinogara ndakazvitaura ende ndichazvitaura futi kuti guys muupenyu kana paine chinhu chinowengwa nemurume kutaura nezveboyfriend yako yawakaita kumashure usati warorama. Iwe ungakwanisa kufunga kuti rudo harusi rudoba kwazwa murume wako arutaura kuti asi chimbotaura usafunga kuti rudoba. Munhu iye pane zvada kugeja kuti handina kuwira here. Iwo zvakafanira kuti ukanitaura zvakamboda nawo kumana 3 kana 4 indoita H5 saka ndakawira. Wakateka advantage kuti ndaisaziva chii unhu hwako. Saka ndakuti kutsvagirwa nzira kuti ndichione kubuda umu ndakawira kugomba uko. Mukomana chaiye kutaurira murume wako kuti ndakamudana naJoseph tiri grade 3 kutaura kuti ndakambodana naJoseph
tiri twana tu grade 3 usakubona munhu wako bada ufota zvito chitozotwa creator wengo because munhu wako pano musaka na Joseph whether Joseph yana kubata kana zamu kana kubata kana chi kana yanga rembozi ndipsikana wangu but izvozvo wato creator chi wazvikreatira problem mumba imwe hamuchadii hamuchagariki ende iwowo murume handiti kana wamumba tunhu wakaita wamasure usataure usatitsvage wakomana varume mese muri munoda kutaurei next week tinodzoka holini varume se vamunonga vasina vakadzi ukada kutsvaga mafambiro aita mukadzi wako usati wakurowa because unokwanisa kuzwa kuti mukadzi wako ka aidana nemunhu wari kuona ibviri yakarara paside perod nekudhuka achizvitira neweti kutapa uchizviona kudai wakamona akadhapa kudai zvichira neweti wobva uchibvunza kuti ndini mukadzi wako kuti akadana nemunhu ini ndobva ndazotora ini saka grade ramu chaichairo ndiri aikokona watopinza kamuka kana waroona mukadzi wako zvaakaita kare siyana nazvo kana waroona murume wako zvaakaita kare tasei siyana nazvo iwewo kana uri mukadzi mumba stop talking about your ex boyfriend murume the same thing stop talking about your ex girlfriend ukaona ex boyfriend ka riri kuramba ruda kufonera ini ndiri nika musungise kana uri munhu wemuri muchokwadi musungise asi kana usiri muchokwadi imba yapera because wakadzi mune problem muruzwa wakadzi mune problem murume akakubvisai mukadzi amukangana ende kakawanda kacho you respect him more than murume wekugara which is wrong zvakakubvisa ukadzi sei asina kukurowa sei uchiramba uchifunga nezvake munhu akukanganisira upenyu akakubvisai treasure virginity is a treasure kazuva fana emazuva ano utakumana raki naurungoita kakusangana nemusikana asa ndimwari iwo wochienda kuita basa rekubvisa wana usikana wozviita gamu no unonge wakreatira vanhu vakawanda chi maproblem iwewo mukadzi wedha murume akakubvisa mumhandara kana akaita sei kana usina kutorana naye watorana naye newechi7 wechi7 iye ndiye murume wako ita zvaari kuda siyana nezvawakaenda kana wadanana nemurume waroorwa neumwe murume wawakambodanana naye nyanga kazoita mari yakaita sei kwaari wauri amushakavu waakafa wakapera wakatadza nguva wakatadza kushandisa chii mukana iwo ngainvaita murume chiwa kuti handitione ex yangu yawedaungoni uruti isaine disrespect chacha kuti ndako kukombea neyo klasi yataifamba naye datoone klasi yataifamba naye wobva wasvika iwo wabva angomafara netsoka dzako nemukadzi wako masvika pabridge panyapande pazongo kotombodzika pasi pebridge kupukuta makumbo azara neshena kuti muone masvikire imba hatiti kwauri kuenda nemukadzi kuona ex yake urusvika ex yemukadzi yakamisa CX5 BMW yakazi GP ita kutoikira ugomo inoikira nezuva ende zvinoita varume amai zvavanoita akaona kuti mukadzi wa ex yake iri kuya neboyfriend adabva akurakidza nekurijusa zvokubva waenda pasi zvisikaiti nyangwe angaroya sadza unobva tora plate yake kuhira motikari obva vavhura dhoo obva kuisa bhumbu nepawindo kana windo kepadhoka aruya sadza iwe muri kusvika kudai hey baby uri sei chabo how are you doing hey ayayay
eta kungoti chete iwewe ute sei upuruke makore apere andio azviitwi be nyamwe ex yako wozwa wakadzi wanofarisa makagara kuya wakadzi wamwe muri kumakirabhu iye mukani uyo mukudzati jekusikuita hake zvaruta takambopinda tisiri muruvo tikatombonesa zvichinei zvakapfuura zvinhu asi nyaya yekuti munhu wawakadanana naye pane kamwe kalevu you want everyone to know kuti wazosvika hake ukasi takambotamba tese zvichinei izvo stop doing that zvakatopfuura kana kuti ukaona mukadzi warohwa neex yako you always try to show off kuti mukadzi ex girlfriend yemurume wako iwe noti ndiwo wapanyanga. Is it necessary? It's not necessary. Let by God will be by God. Zvapera noti zvamuda kuita zvimaizvi sumuka musikana ngana akwenda kubatsira musikana kutoya kubatsira. If this is what you are doing, make up your mind. Make up your mind. Imba yako ruido shuda imba imba ruido right. Imba ine mtemo yayo hauisi mtemo mumba minu unouya kumba kuvanhu wopiwa mutemo wotedzera mutemo kumba hakuendwi every week ba wamwe vanhu vanogara padhuze chaipo nepamusha pavo 2 years 2 months but pamba pavo chaipo 2 kilometers away unoita ngasi unogara kuzimini mai nemwana vanotosangana kumukando kumusangano wechechi kupi ndiko vanotosangana uyu uri kwake ndo mutemo wemarriage. Marriage yekuti nhasi namai muri mese mangwana muri mese kusvikira mangwana muri mese muno munombotaurei kumba imba iyi yemwana kana zveshuwa vanonzi vanofona vachiti uya vari kucontribute to chaos kuita kuti vana mai teitaisa kuti waite sei wadzidzise vana tsika dzakanaka vachiumbiridza dzimba dzevana not kuti mai utocontributa kuti dzimba dzevana dziparare. Ndakapinda pfungwa kuti asi mai vari kunanzwa futi kune mubambo vari kufona kana zviri zvo zviri kuitika ndaipoperesa mai vangu hazvipi chimiro chakanaka. isusu zvatoita mbuya hatoda mukuna zvezota chinhu chinoda chinhu chinosema ndichona chinoda chinhu chinonzi domestic remedy. Unozwa kana ndoda chinonzi domestic remedy ka ndiri chinoda muti behind closed doors pamba madaidzana nemukwambo nevatimu rake nanamai nanambuya mogara mukati zvisingadi nzeve dzeruzhinji because nzeve dzeruzhinji dzine problem one dzine problem yekuti mukadzi anobva chimiro kana kuti murume anobva chimiro because achazwa yese ane mafungiro ake ane matauriro ake yekuti instead of us helping this family kuti igare zvakadii zvakanaka tahwakawanda wedu tichacontributa mukuti dai yatodii yatopaya because isusu uyo haana kutaura wake saidi rake rekuti ininiwo ndikuendawo kumaex yangu handiti wataurawo zvake but angotaura zvake hatina kuzvidi hedu kuzvizwa asi dai toda kuzvibvunza taizvizwa kuti ukwakuda kuramba mukadzi because pane wakewo wari kugumana naye ende ukada kuona mibvunzo yakawanda ndeyekuti iwewe ukaona murume wakuti every time uchibva paumba wakuchazokutaimira mukadzi wako kuti wabuda here kana kuti wadzoka here. It means kuti pane nyaya iripo isiri kubuda yagara yakunetsa muchii chinhu chinonzi trust hamusisina bamuchii mumba. Trust ngaidzoke muchii mumba ndokuti marriage igare zvakadii. And I'm happy kuti vanhu wati isusu toda kuti
basi asi sekuru zvamunoita manje sekuru chiendai kumba kwavana handiti mochinasa kunzwa maproblems echi ewana handiti muvabatsira kuti vagare zvakanaka musatore maenda kugadzisa problem musatore chii side mukatora side chamunenge magadzirisa padii guys imba inonaka uri muyako murizwa wakadzi hawabikirani mai chaende mwana wake waakabara kutamidzana mugoti dai 1 week 2 weeks 3 weeks hazvichaiti murizwa saka ngatisafarire kupwanyika kwechii kwedzimba ngatifarire kuvakika kwedzimba endai mogare pasi semhuri mubatsirike problem ite sei ipere problem iri very chii it's a very simple problem chiri kuda kuti murume temba mukadzi wako mukadzi temba chii murume wako zvinhu zvinodii zvinonaka izvi zvimwe iwewo mubambo handiti handikafanira kuti tezvarangatoya nejoka kuti iwewe kana usatodi mwana wako ndipe zvinhu zvangu zvawakasiyana nazvo of which payment yeunogona is not the solution to your problem. Solve the problem first, then mozopiwa zvamufanira kunga muchidii muchipiwa asi dambudziko raita sei bambo kasto inonaka kumwa pasina ruchaya mbama ukana ukazi mbama wozimwa kuti kadika uchidaiso wozi mbama woza inokunakirei hainaka inonaka uineka grasi kako uchisapira maice block uchikwidza paunodira uchidzikisa paunodira uchifila paunodira saka tuti mupambo mupei time yekuti atange kunake muchimba make then mupambo uita sei wokuti maobligations ake aite fulfill and one of the obligations ewanhu watema ndiye kuti kana wagara nevanhu nemwana wevanhu roora zvinhu zviri kunetsa asi ngapaoneke kuti pari kuiswa chii effort noti kuti tizoti ndabvunzwa roora saka ndandichadi mukadzi wacho ai wariko wakwasha kuti akabvunzwa roora watorapa nemwana isiri ishu yekuti haasi kuda mukadzi asi ishu yekuti mari yacho haana panguva iyo saka guys endai mugare zvakanaka tezvaro nyaya yadii mubambo paataura kwazi angazi yange kudzinga pese pese kumba takakwira kumba kwavo avo vanga varipa vanondiitirisira sanduteya havakuba mudzimai wacho aripo takaenda tikatara nyaya iyoyo ndikati mubambo ukaona maibhi adzika kumba tisina kufona isusu ngasadini ba ngasadzike ba zvekuitika sekuru munhu sasekuru zvakuta sekuru munhu ari kugara nemunhu ari kuti munhu ari kubuda verai ndati munhu ari kugara nemunhu ari kuti munhu ari kudii ari kubuda saka ivivi you cannot stand there and say haasi kubuda asi waari kurara naye magumbezi uruti ndiri kurara magumbezi asi saka you cannot stand there and defend that one imona chi i1 out of 1,000 cases wozokaona munhu akutaura nezita rekuti unenge uruzi futi kuna sabhuku unomukambura wabota rese rese saka it means already pane zvekuita sei zvakawanda zvinenge zvitori kuseri zvati kuti zvimwe zvacho hazvisiri for chii for public chii consumption akangwanandoa ndikuti zvimwe zvacho hazvisiri for chii for public chii consumption ngatiende kumba togadzise zvinogadzisika pai kumba tiri mumachii maclosed doors ndakubvunza mubvunzo wese yes because kuya kwaita kare kumwe vanga vakamunza ari kumba saka iye ati mudzimai kari kumunda uye ati murume kari kumunda saka zvireva kuti achibva kuno kari kuenda kune murume wake saka ari kumuda ugare naye wakaya nemunin'ino wake wakawa nemabhegi aripo kubva agoromata kurega isusu zvataita zvino ndezvekuti murume wati mukadzi wangu ndikumuda asi mukadzi wangu ngagadzirise 1 2 3 saka pawachabva munomu ndiwachazova kuti wachashandisa honda fit here kana b1800
kutakura midziyo yawo yawakauya nayo kudzosera kupi, because inini ndoti asati munhu there is a procedure that should be followed. Munhu anobvisa gunguro rake woita zvese wotaura vanhu moita zvakati mune wana. Saka kana zvese zvamuita funga henyu nezvavanovatakura. Asi maini ngava maini dzikamanje kana kuda zvechiremba kutukisa mhuri nenyaya yekuti muri kuramba mukupinza zita rekuti ndadaidzwa kukumba. Itai zvinhu zviri straight. Rwodzi tsano ndiri kuona kuti muri kurwadziwa zveshoti hanzvadzei. Pane dzimwe dzatisikakwanisi kupindura. Handiti makona izvo takutanga kuudzwa zvemax pamwe mamusingazvisi. Handiti hanzvadzi yenyu ngaidzikamwe. Ita zvinhu zvisingaiti kuti vanhu vakadzi muite sei mushoro. Handiti ita hunhu huri straight. Imai koita sei yomira zvakanaka. Bozi ipapapo wanyadzisa nayo ukuyatisa hanzvadzi dzako. Ita kuti imai koimira zvakaita sei zvakanaka. Changamire wataura hazviitwi ba kutaura nemax chii topabata. Changamire arutaura woona munhu arutoseka. Tinotoshamiswa kuti munhu arutseurwa unotoranyakuka uniseka zvakandira sei. So I think that is it. Tikuti my issue ndekuti I know mbuya anenge atone zvake zviri pai zvipamunhu. The same applies kuna mai mbuya nyamuda futi wane chifuti wanewo zvawo futi. Saka tikuti siso iyi platform ikai ine maziso aya 2, 4, 6, 8, 10, 12 nemiromo yakasiyana siyana yeblack yered yenyi hazviiti kutaura mupi muno because une muromo wake haumutauri zvekutaura kana haumukontroli asi unokwanisa zvokuzwa kuti wakataura asi anenge akatodii akataura. Saka isusu tiri kuti zibheti asazwe. Imi mende mogare pasi wana mbuya newana wani newakwasha wenyu newarora wenyu handiti mugadzirisa chii zviro Chandaida kutaura hangu zvinhu zviviri chete pamusoro pemwana wangu nemubambo. Pendisingazivi ngepekuti mwana wangu aibva kwaMarara achiya kwaZongoro. Dambudziko ranga riripo iwona mubambo wacho waitouyawo futi pandiri uruzwa pamwe vanenge vatumana vari wai ndoda chakati kwamhari ndochidaidza mwana kana mumirai izvo mato ndozvandataura ndati izvo zvinhu zvatotodi ngatizvizwe tiri pai tiri mumba tega muzanizva because handitoda kuti mimi mutaure chinhu chekuti muromo kwasha wenyu akakuonai anozwa kudii kuengai kana isu dzati mwana ari kudzoka kumba kwake nemurume wake unoita life yani yawo. Imimi ngatisawe tiripo kudestroya marriage yechi saka chiendai muite zvindadii mukwasha handiti saka tati mbuya imimi sekuru chiorganize ichi meeting nemukwasha wenyu musangane kumba kwemukwasha wenyu mubatsira chii wanhu kuti wagare zvakadii wagare zvakanaka. Uyu kana ati ashati mukadzi anoziva procedure to follow kana asati mukadzi. Yes. Handitogare zvakanaka.